nyika yeZambia aiwa ichizonyanyira the Republic of Zimbabwe. Vamwe voti aiwa ibeef yagara iripo, asi kana vazogara vanyatsoona kuti mashoko ari kubva kuZambia ndeechokwadi, anokubata-bata zvavo nokuda kwokuti chokwadi. Saripinda mashoko atoona vakomana ava vachimimika kuti vachiwanzira nyika yeZimbabwe, vanobva vasubscribe like wotina on the bell icon. Nokuti tinoziva samamuziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri mubishi chipatapata kuita maneurovations kugadzira nyika yeZimbabwe kuitira the upcoming SADC summit. Tinoona kuti maactivists epaZambia anyora achiti if it takes a SADC summit to have roads repaired, trees planted and street lights installed, then Mulimu did. May it there be a SADC summit every 2 months, because only then could our certain countries in this Southern Africa really take development seriously. Sano zvatirikuona panapa vakomana vana Joseph Kalimbwe vari kubva paZambia vachiti aiwa vakomana muZimbabwe they are not taking development seriously. Kuti vanyatso kuitora seriously tingatoti every 2 months ngakurwe SADC summit, ngakurwe masummit kunzvimbo dzakasiyana-siyana, ndopa munyatso kuona mamass developments achiitika munyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubva paZambia ava vanhu vakoti aiwa hava kwava kuwanzira chaiko, asi kana mukazogara munyatso kuona kuti aiwa kune rimwe side chinotongova chokwadi kuti nyika yeZimbabwe development muito development aiwa kungatoiswa masummits. Tiunzai mafungiro enyu pinai mucomment section moti kudii pamusoro mashoko abva paprominent activists muZambia. Pinai mucomment section medu musaona kusubscribe kulike, tinotina on the bell icon.